Maita henyu vadikani tiri kuno kumasvingo neutekwa-tekwa hwese. Vana honorable nevanhu vavo vese vari pano. Imi vekumasvingo makamirirwa nevari pano. Tiri kufamba nzvimbo nenzvimbo nekuti National Development Strategy 1 inotarisa zvinoitika kumatunhu. Inotarisa kwamuri ikoko kuti zviri kuitika here, zviri kufamba here, nekuti zvinhu hazvingonzi bvuu kuvanhu mubva mavasiya. Saka tiri kuteedza kuti tinzwe. Vanoramba vachingotaura kuti hamuchasara makadaro. Toya kwamuri baba Madziva. Tinotenda Mai Chisamba. Ndoda kutaura nenyaya yeutano hunobva muzvirimwa. Vanhu vari kungoti tiri kungodya zvinhu zvekune dzimwe nyika zvichitipa zvirwere. NDS iri kuuya yakanangana nokuwedzera zvirimwa zvatairimwa kare zvine utano atinoti small grains. Muchaona kuti panotori nepurogiramu iripo inototaridza kuti gore rakati tofange takohwa zvakati, zvingava zviyo, ingava mhunga, ingava chii, tichiwedzera. Endo izvozvozvo zviri kunobva zvanobatana nehwaro hwedu huri pachimiso chezveutano chatoti health and well-being. Muchaona kuti gwaro iri rakatisiyana nemamwe magwaro nenyaya yekuti rine chekuita nokuti kokanzuroi iri kumboita zvipi zvakanangana neNDS, uye inenge ichitariswa yatinoti monitoring and evaluation kuti zvavasvika apa vari kuita here zvido zvevanhu zvakanangana neNDS. Kana pane vasiri kuita izvozvo voonekwa kuti voitwa sei, voonekwa kuti vonzwii. Izvi hazvingamboiti mazuva apera. Zvakuitwa takanangana neNDS. Mashoko akanaka. Vadikani zvivimbiso zvinoitwa paMai Chisamba show ndezvechokwadi. Saka isusu vanhu vanouya pano nevanotikochera nevatinoshanda navo tinoti ngatirwisei kuti zvatinotaura zvisvike kuvanhu zviri zvedi. Ndombouya honorable kwamuri kana muine zvimwe zvamuda kukanda, kana tomboenda kune vamwe, asi kana muine zvamuda kukanda. Ndinotenda Mai Chisamba. Ndingada kuwedzera ipapo pokuti NDS 1 yakasiyanei nezvimwe zvaivako kushure. Nyaya iripo ndiyo kuti iye zvino mukatarira even nemutungamiriri wenyika wakati mukuru weministry anonzi secretary anofana kuva necontract. Contract iyoyo ndiye kuti zvatabuda nazvo izvi panondopera NDS ndinofana kunge ndasvika apa. Kana usina kuita zviri mucontract tinenge takuzotaura zvimwe. Chechipiri ndechekuti imwe neimwe ministry yoga yoga yava neinonzi pachirungu strategy inoenderana neNDS 1. Zvose izvi zvinoita kuti tikwanise kusvika pane zvivimbiso zvose zviri muNDS 1. Ndizvozvo zvakanaka. Nekuti zvatiri kuona zvimwe ndezvekuti upenyu hwatinorarama vakawanda vanoda kuita sokupikitwa. Mufunge, asi kana uri munhu ane rupawo rweZimbabwe anoda nyika yake, haumiriri kupikitwa. Kuti munhu akapinda muhofisi anotanga nefoni, anotanga neWhatsApp, basa rakamira. Izvozvo ngazvipere izvozvo. Bvunzai henyu. Ndinotenda matambudziko mazhinji akanyorwa nezvinangwa zvinoratidza matambudziko atinawo munharaunda zvechokwadi. Nyaya inozwa pakuti achinge anyorwa kune chikamu chatinoti chokuzoti zviitwe kuburikidza nokuwanikwa kwemari chavangati muchirungu financing. Saka tichiverenga rugwaro runoratidza kuti pane mariwo ichabvawo muhurumende mubhajeti nekune vamwe vachatibatsira, asi ndangada kunzwisisa zvikamu zvacho kuti zvinyorwe kuti kana poitwa yacho yavari kuti financing kuti project iyi iende mberi, mari yavanofunga kuti inogona kubva kumabhajeti inotora chikamu chakadii pazana. Mari yavanofunga kuti inogona kubva kushamwari dzedu dzokunze inotorawo zvakare chikamu chakadii pazana. Uye tiri mupfungwa imwe chete yekuziva kuti inotora chikamu chakadii, tanga tichida kunzwisisa kuti isu pachedu tinogona here kudya zvatashandira, kana kuti tiri vanhu vari kunyora bhajeti yepamusha tichitarisa mari inowanikwa nababa vepanext door. Ndo mashoko akanaka. Economist wedu ari pano, rega yambotipawo maererano nemubvunzo. Sekutaura kwamaita kuti patakaita NDS takataridza kuti haisi hurumende yoga ine basa rekuti chirongwa ichi chifambire mberi. Takataridza kuti pane vanhu vakazvimiririra, pane vanhu tinoti development partners, pane chero communities tinotoriwo nerupawo rwedu
pakuti chirongwa ichi tifambire mberi. Saka pamusoro paizvozvo tiri kugadzira yatinoti compendium of projects. Tiri kutaridza kuti pamakore 5 atakaronga kuti tigozofambisa chirongwa cheNDS 1 ndeapi maprojects atichaita kana maprogram achazoitwa pamakore 5 aya, ende mari dzacho dzichabva papi? Hurumende ichaisa mari yakawanda sei? Private sector ichaisawo mari yakawanda sei? Saka chitori chinhu chiri kutogadzirwa izvezvi zvokuti tinotarisira kuti patinosvika pakati pegore tinenge tachinyatsokubuditsirai pachena kuti hurumende ichaisa chikamu chakadai kubva muzana, ava vachaisa chakadai kubva muzana. Tichiita kuti tinotenda nemhinduro yakanaka, nekuti mhinduro yanakira kuti tiri kuti fambei todzoka kwamuri, tiri kuti fambei todzoka kwamuri. Hapasisina zviye zvokuita zvinhu chipukupuku zvekuti hamusi kumboziva kuti taapapi taadini. Vari kutaura kuti zvikada pada Mwari vakatipa upenyu neutano pakati pegore ipapo tiri kudzoka zvakare. Kuburitsa pachena ndiko kunosunungura vanhu, ndiko kunofadza vanhu. Handizive anoda kudavidza mubvunzo kana kuti kuwedzera. Tombo yakwamuri here baba ndou? Tiri kuti apa absence of personal violence zvokurovana zviya neabsence of structural violence zviya zvamuri kuvhunza izvezvi inotipa inonzi positive peace. Mashoko makukuta ari kutaurwa ndiyo yatiinayo nhasi kuti titaudzane zvakadai. Saka tiri kutozvifarira kuti munhu wese akasununguka kuti avhunze chake chiri mumwoyo nenzira dzake, vachitotaura kuti zvemangwana toda kuti zvinhu zvedu zvifambise zvakadai. Ndizvozvo chaizvo tinozvifarira zviri kuitika izvozvi, nekuti hapana ari kuudzwa kuti dai mabvunza mubvunzo wakati kana kuti zvikunzi izvo hazvitaurwe izvo. Tauya kuzonzwa, tauya kuzodzidzisana. Hanzi makomo anopanana mute. Handiti gomo diki rinogona kupa gomo guru mute, iro guruwo richipa. Hakuna asingadera iro kubatsirana kwatiri kuita sevana vanyamunhu, vana veZimbabwe. Rupawo rwedu ngatirurwirei. Ndombouya kuna baba Madziva, sandaenda pane muroora wechidiki. Tinotenda Mai Chisamba, pane kupinduka kwaitwa. Tinotenda ndizvo chaizvo tiri kugadzira gwaro rinonzi compendium of projects sokutaurwa kwazvaita. Ende muchaona kuti pamusoro peizvozvo kuseri kwebhuku redu reNDS kune yatinoti muchirungu macroeconomic framework. Izvi ndo mari inotarisirwa kuti kumakore 5 ari kutevera hurumende ichadzura mari yakadini mukubva munyika medu zvichiongororwa nezvichada kuzoitwa muNDS macho. Izvozvo zvinotoripo. Saka compendium yataurwa ichange ichibatanidza izvozvo pamwe chete nezvichabva kwataurwa. Mashoko akanaka edzidziso. Ndakuda kungotora mubvunzo wako tombonotora mafemo. Kana kuti rega ndizotora mubvunzo wako tadzoka pamwe ndikazokudimburira. Ngatimbotorai mafemo.